Tinotenda paradiso chi famba ani Paulo mwasha we Afrika kusvika tasvika kwatino Afrika yedu isusu tinoenda na Paulo mwasha we Afrika. Ivo vakati chechi yavo haisi pa headquarter pa Ed Jefferson saka yavo hamene kwairi kumakungwa kana kupi musango asi yedu iri pana Paulo mwasha we yakanzi imba yeushe iri 2.5 kilometers kwenda mudenga ndo yedu iyoyo yatuti Paulo chi famba haleluya nekuti asuti chamisikura kwa Paulo nhasi kana Jesu akarambwa muridzi basa akarambwa zvino zvikuru sei pana Paulo mwasha weAfrica yedu saka Paulo famba kusvika tasvika sei kwatinoenda rekana vaMwari isusu hatitsvaki kudiwa nevanhu aiwa uye hatitsvaki kuwanda kwavanhu aiwa asi tinotsvaka kuti vanhu vapinde muchanza chakarehwa naPaulo mwasha wei tigare imomo Afrika yedu nokuti vazhinji kuwanda takawanda asi vakawanda chonoshaikwa muJerusarema zvino rombo rakanaka kwamuri makafemura nemweya waMwari kuti mupinde muJerusarema kurambire mumaoko akatumwa Paulo mwasha weAfrica kurambira muSayoni kurambira mutsime reruponiso kurambira musalvation kurambira mweya mutsvene kurambira munashilo kuramba muchifudzwa nemirazvo mishanu yemoto Afrika yedu takachengetwa isusu tinorindwa tinomatambudziko anopera uye Mwari achatipedzera kuziva uye achatipedzera kunzwisisa Afrika yedu uye achatizadza nerudo norugare pakati pedu nokunzwanana nokuwirirana Afrika yedu zvinobva kuna iye Mwari akatipa Paulo mwasha weAfrica nekuti vakaramba mukuru wedu pachechi Afrika yedu vakarwa nemazamu yamutsvene zvine isusu hatirwi nenyama neropa asi tinorwa mweya wakaparumwi uri muchadenga Afrika yedu zvino Satani tinomukunda vose vakabiwa naSatani vachadzoka kuimba yani nekuti tinovada vose kuti vauye kuzoponiswa Afrika yedu vatize kutama kunouya kana vaMwari ndobasa riri pano ndozviri vana Isaya 53 Afrika yedu kutambudzika kumuranda waJehovha panzvimbo yedu ndiani kwakaenda zvatakaparidzirwa ruoko rwaJehovha rwaridza kunani nokuti yakamira mberi pake somukira nyoro somudzi unobuda mavhu akaoma haana chimiro kana umambo kana tichimuona hakuna kunaka kuti timude wakazvidzwa nokurashwa navanhu muruoko rwadziwa wakaziva urwere semunowadziwa navanhu izvo zvavo Afrika yedu ndikana vaMwari pete isu hativi pana Paulo mwasha weAfrica isu hativi paari Paulo tungamira isu tichitevera Afrika yedu zvino ngatimire semuzambangweni tichirwira kutenda kweivhangeri takamira pamashoko emusi wa 28 February Afrika yedu kudzai Jehovha.